chikonzero nemakachira izvozvo zvakangondibata wani sikunzwisisa kuti chakaitika kuti tisvike pakudanana. Makavata nawo kuti abonde kangani? Handisi namba ndikazoti kangana asi chandozwa ndikuti tasvika kuma7 months tichidanana. Mune mudzimai here? Hongu. Zvokuti ndakadanana navo hapana chandinopokana. Ichokwadi? Ichokwadi. Uyu munina wako? Hongu. Ava ndamainini? Chikonzero nemakachira izvozvo zvakangondibata wani sikunzwisisa kuti chakaitika kuti tisvike pakudanana. Makavata nawo kuti abonde kangani? Handisi namba ndikazoti kangana asi chandozwa ndikuti tasvika kuma7 months tichidanana. Mune mudzimai here? Hongu. Arimo umomo? Vauya. Asi munonzwisisa here kuti mukadzi womunin'ina wenyu akakuonai munenge muri baba? Hongu. Mai makati maizviziva kuti ari kuine adanana naye kuwirirana naye vamuwirirana musoro wekuno kachikundoti avo vari kutora manefona vatipo foni yavo asimachitadza vakopo kunovabvisa aita kangana mai Navadzimai vangu. Pasvondo. Kana kaviri chete kana katatu. Hatina kuritu kaiwandi. Nina ngako. Gare ipasa. Ukachigara ipapo. Paprazi patongo gare. Nina ngari. Hongu. Vamanopfimba maini. Hongu. Saka pa communication yenyu mai communicate sei kuti muonane. Zvaitika ipapo handinyatsonzwisisa kuti chichaitika nokuti ndaingoti chero ndiri kumba ndikangovafunga time yandaingosumuka kumba zvaita kunge zvine connection yekuti ange zvine spirit makurera kuti maisvikirwa pamunhu. Handisi kunzwisisa because ini ndaigona ngo ndikavafunga ndiri kumba time yandaida kuvaona ndikangosumuka ndikafamba nyangwe ndikati ndakuenda kugarden ndaingoti ndatongodhumana navo. Zvobva zvatotsva ipapo. Totaura zvatinotaura kuti ngatisangane pakati. Uyu mwana wababa wako mwana wamai wako chai? Upi? Munina wako? Mwana tinogona kuti mwana wababa kana kuti mwana wamai pakuti tiri verudzi rimwe chete, iri same blood. Ukama hwenyu hwakamira sei? Uyu mwana wakwabamunini, indiri mwana wakwabamukuru. Wakwabamunini, munin'ina wababa? Munin'ina wababa. Kurevera kuti munin'ina wako weropa? Saka pari zvino chazokuunzai muno muchina zvose kunge imimi makamboita hurukuro gumba mukasvapa kuripisana. Handindavaunza. Kuokunisana kwamama kuita kwanga kwakubva kupi? Iwo murume wanga waregerera mudzimai wako? Musoro. Zvakaitika kuti tizonetsana mukadzi apa ari kumba kwavabereki vake. Takati zuva pana atezvara navamubaba mubamunini kwandiri. Tave nhau yanga yaripotwa kumapurisa vanokuvanhurwa. Saka ndibva ndasvika panzira painga iri chizama kuti taura ndibva ndasvikawo mukoma uri panzira pambana mupurisa nabamina. Ndibva ndati mukoma ndiri kumbira mumbosuruka zvishoma ndikwanise kukurukura nevamwe vanditoti nhau titaurirane pano. Mukoma akati purasi asiri ako ndudze pekufamba. Ndibva ndivo vandakatanga kudoti ndifamba navo.
baba vandibata ndatobva ipapo purazi nerum area ino mashonga nderani purazi rake ndakasekuru sekuru baba wababa Musonza. vana baba venyu vo vana vasekura saka mese mune right yekugara ipapo saka imi zvamaiti uyu purazi harisi rake nderani chakaita nderasekuru asi chakandikonzera kudaro chekuti inini kuti ndiende ipapo kana baba vanga vanetsana nemuroora maererano nezvatanga taita isusu ndibva vanonetsana nemuroora mushure mekunga apomoka akumba kwavo saka apomoka akumba kwavo kudaro vanetsana baba ndopa vakandichiedza kuti mwanangu munina wako ndanetsana nemukadzi wake asi andimhangarira kumapurisa asi ndati ndikuzivisa kuti ndakuenda kupi kumakuti asi iwo pamwe nyaya yako ichaenda kupi kwamambo ndaikurukurawo baba uyu munin'ina ndobva abva wokumba kwake ndokusvika ipapo ini mushure munge ndadedzwa nababa ndobva ati imimi bvai pano ndoda kutaura nava ndikati aiwa munin'ina inini handina kuuya kumba kwako dai ndauya kumba kwako uchinditi kumatsvai muri kutsvagei kuno manje ndatodedzwa nababa kuti ndimire pano manje iwe ukasvika pano uchititi ini ndibve pano nekuti uda kutaura iwe ndiungatodedza vanhu avo uenda nawo kupi kumba kwako pasaidi because ini ndatoshedzwawo pano saka iwe ukasvika pano uchititibva ndichapedzera ndangoti chero pandasvika ukasvika ndiripo futi uchida kutaura nyaya yako uchangonditibva saka ndopedzera ndisina kuugara because uchangoti wasvika uda kutaura nyaya yako nditi iwe ibva pano saka iwe wakaregerera mudzimai wako pari zvino takaregerera kugara mezi village pasiramba chiya kuenda tisandidzana ndafunga kuenda kugara enda kwa kwabereka vabereki vavo Mutazvibonde ndibone muita iwe mudzimai wako chikonzero nei wakadana navo chii vaikupei chawakanyanyida kwavari chausiri kupuwa nemurume wako hapana ndizivi ndo chii chakaitirwa kuti tizosvika mudanana asi ininiwo vaditumawo bamunini kuti ende munotomenesha ndovada ndakapindura ndikati hazviti vakandipindura shoko roti tichizosangana kana ini musoro mundigara panapa mufa makandiramba Mati vakakutumirai shoko nani abamunini munyina wavo asiri womufamily yavo murume wavo ofemere kwavo kwavo ndiye akauya zvazi nababa mukuru vade matodana bamina anonzani nonzi Vincent vakauya here saka imi muri kuti vakatumwa ndovaramba vaudza mashoko ajesu ndomwe vachigara pavi purazi munoti inototsva keti ndizvani shandova chakatanga kutsva sei maramba chingo ndabudawo takabva tazosangana sekutaura kwacho takabva tasangana chindoudake ndobva ndangoonana nabva vatindoda kuonai ndo ndakapfuma ndibva taenda vatanoonana asi kuonana kwateto ndakatozozvifunga kuti saka kuonana kweface to face ikauti kwekutodya bota chaiko kusangana kungoti da kukuonai makutoonana musina kubvira madanana imama yange mamboramba kai pamakasangana bva tida kukuonai pamatoraramisa pamakadanana makatora nguva yakareba zvakadii isati mararamisa ndinotora nguva yakareba makaita mahour 3 days mune vana vangari nemurume wenyu ndanzwa muchiti imimi hamene zvakangoitika kuti mudanane navo mune pamunombosvikirwe kumbosvikirwa kuchikonzero nei muti hamusi kuziva kuti makadana navo sei tinozozvifunga tatopedza kusangana nawo kuti kusaka chii chiri kumboitika ndotadza kuziva kuti chii chenchiitika makaudzawo ani kuti pane zvekundinetsa zvandiri kusangana nazvo wandakaudza pano ndakangotyawo asi ndaingosvija mupfungwa dzangu maizotadza sei kuudza munhu kana zvaikunetsa aingondiomera james woka kuti uzoziva nyaya wakaiziva sei pamusoro nhau kuitika kwayo ndofunga mukoma kuti tichangotanga kunonesa masidvezi kuve muna august vakandiudza hope vachiti ndarota pavakadzi panapa pane mukadzi anga achisona vhendi yesketi kuti vhendi achisona ndibva varamba kundidudzira kuti mukadzi ndiani ndibva ndanzwisisa kuti pane zvirwadzi zviri kuitika ndasiyana nazvo ndaziva kudaro ndibva ndarotawo ndichibirwa ndibva ndafambawo maprofita ndibva ndaudzwawo
ndichifamba kudaro mukadzi wangu ane kuchinja rungu rwaiita iyo ndichitomutsanangurira kuti mukoma wangu ane pamamira aite zvino akupfimba nyange mukadzi wangu ya mukadzi chimudza chiramba svikaoni chiungoona kuti mukadzi akaenda kuhuni anonga kudzoka maminetsi mufoni apere vanhu vanogara nawo saka parufu pasekuru ashaya foni yemudzimai yakabva yafa ndikatirawo foni ndiri kundisaka ndakaita mufoni ndinetsananidza nemukadzi tagara tichigarawo mukadzi ndaingozviona kuti pane zviri kuitika mukadzi otomuona kana mumba mukadzi arwara aenda kumashongo enda kuchipatara mukadzi anonga kudzoka ndechingotaura mukadzi mafambira kuti ndiri kuzviona zviri kuitika mukoma ndichirarama kamwana kaduku kacho karikufamba mukoma ndokanga shamwari yawo kamwana kakwewe kadii mukoma nguva zhinji panenge vagara vaikati mabhisho katora voenda kumba kwavo napa chitandara nguva iyoyo nguva zhinji ndikoti mwana saka ukaenda kumba naye kana amai vari kumvura nobva wabva kumba nemwana woenda kuna mai tonga kunosiya mwana zvisendaizviona rimwe zuva takagara panesi ndibva vanditi inini manje munhu akandifungira chinhu kuti ndidani mukadzi akasina kubata hafanga mundibata ndakumbana waya futi bva inyarara tikurarama nhau inde chingoiona kuti nditi njo kuti ndinoti mukoma pane zvamukuita ndaona kuti ndikuita ndikupomera munhu ndira kupomera izvozvi zuva rokuti tahora muna end January mukoma wakangoti mudzimai aenda kumashongo kunohora mushongo mukoma akabva auya akabata kamwana futi mai vaenda kunohora mukoma ndibva akabata kamwana ndibva auya vachindisira mwana vatanzi kumashongo kwanzi munhu ari kuenda ari kuhora ndibva vanditi mwana akatozvitambira vandazvitambira mukoma ndibva atotanga kufamba chidzika muningi nawo ari mumwe ndibva atevera ndibva akutevera kumashongo mukoma munzirawo vaingofona vachitotaura vanzaitaura muningi nawo kuti inini nhasi ndakasabatwa ndibatwe futi ndibva ndazvitambira muningi nawo achindudza nguva yokumanheru vadzoka vasvika inini ndakabva ndabuda ndichienda kumunda panguva yekuenda kumunda mukoma ndakatopesana nawo padhuze nepamba zvema50 meters achitinha mbudzi ndichingobudawo kuti nambudzi kwandaita mukoma achitosaro muningi nawo aigadzira padanga achitovaona vachinokurukura nemudzimai wangu kuti abuda aende kuhuni ndakasiya mhimi yangu aibata bhaketi kwamamvura achingoenda mvura idzoka achitotera mukoma kuhuni ndo muningi akasvika achinovaona vakamira vese kuhuni kuti uzoziva kuti vanhu ava kunyazorara vese kuti nyaya yezobuda wakaona chii nawe kuti nditi kuti kuona mumba inini mudzimai anga akungorwara futi ndichitoona kuti pane zviri kuitika kurwara chii anga ingoti nhasi ndikurwara pakati zvokunongotoona kuti mudzimai atungone munhu kuti ari kufambidzana naye anungo dzekupa bonda pangwanyongona munhu nhau dzangopo kwangotsvaga kunetsana ndainimai manje zvinopera ndoenda asi ndiri kuzviona nekunzwisisa zuva racho ravasa mangwana acho pazoenda kuvhunvudza mukoma vakafona palaini nemudzimai ndindinako ndibva vati ndianiko ndibva vandibvunza ngasinoziva ndatikuva nditi ndimafona manzi ndaona ndabhipiwa mukoma vanota nguva vanota 30 minutes vabva vatopinda nepapangu vachitohanakutora nemunhu vatongodara mubvaini asi ndaizviziva nguva iyo ndinda kumunda chidzoka takasvika mudzimai atodhilita macontacts oyoyo macontacts ese adhilita mufoni ndise munhu aiziva nhau yake ndangobva ndatongoziva nhau yangu itasi nguva yakwana saka kuti chizonyazoputika muzogara pasi kuti muzoripisana zvakazoita sei ndobva ndikuti ndabva ndichibuda pamba ndichienda kumunda ndakapesana nemukoma itinha mbudzi mukoma nguva yandakapesana namai nemuningi aigadzira padanga rembudzi ndibva aona mukoma vachinotaura nemudzimai pamba pangu panguva yemuningi ndibva azviona pane zvekuita sei vanhu hukuru kana vakanzwa hukuru dzitaura ndibva atotevera vachingoenda kumvura chidzoka ndibva atora ndokubereka mwana ndoenda kuhuni ndibva atotevera kumashure aitongosvikawo vachisvika kuhuni muningi achisvika achitora vhidhiyo vachisvika achitienda kubatana mudzimai achibva atiza achienda kumba kwavo mukoma ndibva vatongotiwo musango atingombeya vadidiwa ndisvikawo ndibva kumunda ndisvika ndikuona pamba pana mudzimai mama vachinditi mudzimai wakaenda huni nhasi asara adzoka ndichingofamba kukwidza pamba pana mbuya ndakanzwa mukoma wangu kwatoti zviri vachidedza mudzimai ndisita mudzimai kuti manyasha musango musoro kwenesi muto musango vachidedza vachitsvaka vachitodedza zvitonzi usiku bva ndazvizoritsa pane zvatese zvaitika muningi nanga asati andiudza sataima ndaenda kumba kwamukoma ndichinoti onini nani wanhu chinotinetsa mukoma kuedza mukadzi wamusango ndichikumuona sati ndaudza kana munhu kuti mudzimai wangu kumba ndisikumuona kubva panguva yemudzimai ndatomuona nguva iyo diki munin'ina anga ndapesana naye achienda kumunhu kubva ati mukoma musashushikani zveizvi nhau ndini naye ndindatori mudzimai zvinoatiza mudzimai atotiza ndavabata nemukoma vhidhiyo iyi ndibva ndatosandiratidza zvako vhidhiyo panguva iyo tingogaragara ndibva ndafonera mukoma vauyawo akati mukoma wangu atosvika kumba kwavo nguva iyoyo vachitaura kuti ndabatiwa
pasina nguva mukoma kuporotiya wakavasira vakabva watosvika usiku hwatonzora vasvika ava ndazombona navo kuseni kuchichena ana mukoma wana baba vachidedzana ndibva wauya mukoma ndibva nditi mukoma ndabvuma mhosva yakanzi chokwadi mukoma ndibva wauya ndibva ndataura kuti munini nhauidzi kuti dzitaure paukama chikushuka vanhu vakunditi ndikutange ndakupiwa mari kana kuti mari vanonga kutange ndikuita bhizinesi nemukadzi ndakasaka zvina tiendese mutemo mukoma kati zvinhu zvakaoma ona ibhori rino ndibva tema kuchema kwavo kana kusvika kuti kana maramba ino mutemo munochiita zvamunofunga inini ndibva wauya nekutaura kwakataura pamuripo wakataurawo ataurana ndibva waizama kuda kuti pakamombe kada ndipa ngati hapana chamumbondipa kamombe kaita $200 kusvika waya wakazosvipira kubvisa kwakabvisa wakabvisa chii abva wazobvisa $400 kuti bvisa mombe wakatengeswa $400 munoona vangani mese zvafana pane 3 years pakati akashaika ndo muri monyo kutangira ma ndanzwa muchitaura kuti vanhu vanezeni vakutaura ndikuita basa rekupuwa mari asi pane imwe nyaya iri yakamboitika kusina amen pane munin'ina futi akazviita zvakaita futi mukoma munina wenyu akadana futi amaiguru munin'ina akaumumba futi mukoma muprofita akadana nemukadzi yedu kuti kunzero neiwo mudzimai uri kungodaida alright pavarume vaviri ava vakagara ari kuruboshwe nomujikwenyu wamuri kuda ndiwo kuti aite murume uyu kana muchimuda uyu maizomusiya sei ndienda kune uyu kuba mukuru vakati hazvipere mushe aipedze nyaya akaita sei munhu bamukuru vakati vari kuenderera mberi vachidana nemi muchaita sei zvongotadza kuita nepapi pekutanga vakati kana izvirongo chigara pano ndichadanana newe kwapa zvinogoramba nepapi nokuti muchazingi maugara munina kutanga wadana nawo mudzimai weko ari kugara kuti paprazi pavo akatama mheno kugara wangofamba nesango saka kuda kuti mimamai mamaparika varume vatatu kaimi mukadzi ari wani ndizvo mamaita varume vaviri vatatu chipari mukapinda imba iyi mupinda iyi muzopinda ndima kuchenza varume ka chii chisina murume wako chinana baba mukuru nababa mwingi hapana hapana kama vari kubvunza kuti pakati pamunoita bonde anonyatsokuitirai chaiita upiwava kana ari kunyatsowa munonyatsoonza kuti test yake inenge yamuini mumoweni kuunzenzo wakabvira wezvo muri kukurudzira chii kumadzimai ende uye pamba pacho handiti ava pana maiguru ka amaiguru enyatwari ini namai amaiguru enyatwari saka pamunovaona kana kuti zvinofamba sei pamusha pamwe chete panogarisika here pamushapa imini kana makazvifunga mega kuti ava vamukudana navo ava vamenyi mukudana but mashure pana amaiguru pamakagara pamba pacho panogarisika sekuona kwenyu imini panenge pachireva kuti kudii ine kusagarisika kwenyu kwanoda kuti mudidzeni ndekupi kusagarisika kwacho kwamuri kutaura kwamabvuma saka pamusi kuona here kuti maunza besa nomumusha mamusoni mauya kuzoparadzanisa vanhu ava kuti vasawirirana iwewo murume uri kuziva here kuti zvawakaita izvo wakatadzira muina wako wakatadzira nyika nenzvimbo yaugere saka unoti chii siweiramba kunyaiuitinotaka inini handina nyaya yandakamboramba kuti uye kumatare ndakatombodawo kuti ndiende kwachihuta kunoti nyaya yangu ngainde kwamambo sezvo iri kunetsa zvikanzi aiwa hazviite sezvo makatobhadhara zvikapera saka ungati uende mberi uchimirira kuti kana vacho wakaitirana navo kana vasina kugutsikana navo nemuripo wakachajiwa voisumudza vega nyaya yacho kwacho tavaikuudza kuti usaende mberi iwo wakatadzirawo uyu wanga wapedza naye ko varidzi venyika nenzvimbo yaugere pachivanhu
wanga uchizoyana nawo nenzira dzipi? Akandiudza pasi vachota pamba pandakaudzwa izvo kuti sezvo nyaya wanzi bhadhara ikapera, saka iwe ukaenda kuti uchimhan'ara uye wazviite iwe chimirira kuti vacho wakapa zvavakataura, kana vasina kugutsikana nezvavakataura iwe usumudza nyaya iyi yoenda kupi? Yoenda kwamambo. Pari zvinezvi ava muroora wako here kana kuti mudzimai wako? Pachivanhu tinoti muroora. Pari zvino? Alright. Ini ndaida kudzoka pashori zvishoma. Ndaida kunzwa kuti makaripisana nemutoo upi uye mari dzacho dzakafamba sei? Maripisirana makaita. Inini pakanzi pari kudiwa muripo. Wezi indakatoshedzwa kudari kunzi uya kudari racho remhosva yawaparira munin'ina. Ndere mhuri. Indikati ikoko kune zvaitika ndichikwanisa kunge ndichiya kupi? Ikoko. Kana pane zvamunenge maronga kana pane zviri kudiwa inini ndinongomira kuti mundiudze zvamunenge maita sei? Mafunga. Nekuti inini kuti ndisvike ikoko munin'ina anogona kuda kuzotsamwa nezvandaita izvi. Tosvika pakunetsana kana kuti ndopedzera ndamukuvadza kana kuti iwo ndikuvadza asi ndiri mhosva, saka inini koko handisi kuda kuita sei? Handisi kuda kuuya. Kana imimi pane zvamunenge maronga ndinongomira kuti muye mundiudze kuti ndiona kuti ndiri kukwanisa here kusangana nemuripo, kana ndisina, kana tinyorerana pasi tonyorerana pasi. Ndobva vanhu vacho vakauya kwandiri ndobva vadzokera. After vadzokera ndobva pauya vamwe vanin'ina 2 anova anonzi Tendai nemumwe anonzi Farai. Ndobva vauya ndobva vada kundibata umwe kuti ndidhonze vaende neni kudare, ndobva ndavakurira simba. Ndobva vakanhonga matombo ndobva vanditema. Ini ndobva ndatotiza ndaona kuti ndikada kuti ndidzorerana navo tiite zvokunetsana chaizvo nyaya ine zvirimwa zviri munda ndaigona kuzopedzera ndakujere kana kuti vakujere, saka ndakabva ndakuzvininipisa ndokusobuka zvangu ndokubva ipapo ndobva ndaona kuti nyaya iye uyu ndobva ndaona kuti saka nyaya iyi ava kuya kwavaita vachida kunditakura zvikuda kukonzera kuti tiite hondo, saka inini nyaya iripo ndeyongoti inini kana pane kunzi muripo kana chiregai ndingobvuma zvipere kuti hondo iita sei ipere. Ndobva ndati inini nyaya iripo ndeyekuti regai nditaure namama vakwanise kuti vandipo chipfuwo chavo chavanacho. Ndobva vanditi pamombe dzangu unotora mombe yakadai ndo mombe yandakaratidza mukoma panguva iyo kuti inini chinhu chandikukwanisa kubhadhara nacho imombe iyi. Mukoma ndokudzokera neshoko kumunin'ina ndobva ati inini ndinoda kudedza vanhu vekubhucha, saka mombe iyi haisvike pamari yandiri kuda inini. Tikati chiregai timbotanga tadedza vekubhucha vacho tinzwa kuti vanoti kudii, asi ngatibatsirane kutsvaga vanhu vekubhucha. Vanhu vekubhucha vakabva vatsvagwa naivo vanin'ina vacho. Ndobva ndatodedzwa padanga zvanzi munhu wekubhucha auya. Ndobva ndati mombe munoichaja mari ndidedza munhu wekubhucha uya akati mombe inoita 250. Sezvo mandibvumira kuti uyu muroora ndikakuti amakaita anonzi makuna munoti kudii nazvo? Apo handikwanise kupokana nekuti ndo tsika dzedu dzechivanhu. Kuti makavhura dhirezi remuroora atezvani mucharamba muchirivhura here dhirezi remuroora nokuti chinokubata ichi handizoti chaperero. Sekuvimbisa kwangu ndinoti hazvichakwanisika kunge zvidzokorodza kusazivawo nekuti handizivi kuti pfungwa dzakambopa kuti ndisvike ipapo zvakakonzerwa nei, saka ndogona kuti ndizvivimbisa ndisi handizozive zvinozoitika kumberi. Iwo kuti pfungwa dzakakubata kusvika ipapo mukadzi ari kuti handizive kuti chii mese murituma makogarwa nemweya wezvinhu. Inini chakaitika pekutanga kuti ndidanane navo ndaiti vakaimba ndaiti ndikaenda kukaroi ndaiona mapolice call mufoni mangu adzimai ndofona ava vataura kuti ndaida kunzwa kuti mafamba zvakanaka rebanguru mudigiro chingwa tisati takudanana, asi ndisati ndafona ndaitoti adzimai vangu vaitoti imi maisirwa police call namainini chiko nditi handisi kuziva votondimanikidza kuti komati mafona munzoti vari kudini, ivo vandiziva adzimai vangu. Ndobva ndafona ndototaura navo vachizvinzwa. Tabva ipapo ndo pandakazoti inini ndakarara ndine hope dzandakasangana nadzo. Ndakarota ndipaita imba hombe, asi imba iyi pakasvika mukadzi anga akabereka mwana ipapo. Mukadzi uyu akabereka mwana ipapo. Ini ndobva ndaita sekunge ndadedza mukadzi uyu kuhope. Mukadzi uyu ndobva aita kunge aramba kuuya. Mukadzi uyu aramba kuuya
ndibva ndaita kunge ndafinikana nazvo zvekuti munhu ndamudedza aramba kuita se kuuya, ndibva ndaita kunge ndaramwa, ndabva ndasumuka pandaive ndokutanga kuenda kwandaenda. Ndisati ndasvika kwandaenda mukadzi uyu ndibva andishedza kuti naimi dzokai kuno, koma ndishedza makuenda kupi, ndibva ndadzoka ndokudzokera pandanga ndakagara. Ndobva ndataura nemukadzi uyu, mukadzi uyu ndobva arodza kuti zvandakataura naye kuhope kuti takaita se takawirirana. Saka ndofunga munoziva kuti ukarota chunhu ukasvika pachiri vision inoita se anga asiri mukadzi uyu. Saka ini ndakazogara pane churu chiri padhuze nenzira yepamba, ndagara ndakabva ndaona ava mai ava vakabereka mwana. Sehope dzedza ndakarota dzedze ini ndakabva ndatadza kuzvikondrora, ndakabva mumwoyo mangu ndakabva ndati hope dzedza ndarota ndo semu zvaita se zvaitika izvo. Ende for sure ndakabva ndati mainini uyai kuno. Ava mainini panguva iyo vakabva vati ndiri kuuya, havana kuuya panguva iyo. Ndibva vatopinda muimba hombe, vakapinda vachitora namafoto nabamunini munin'ina wavo vachida kuenda kuchechi. Alright, iwewe ndanzwa kuti wakabhadhara, wakamukumbira uregerere kuti wangobhadhara? Inini apa ndakabhadhara chete nekuti vakaita nyaya yacho, vakati papayment yacho yakaitwa munhu akatenga mombe akatanga kubhadhara imwe mari. Mabvunza kuti wakakumbira uregerero nepasi pomwoyo wako kumunina wako. Ndozvandikuti vaitiyananisa panguva yandakabhadhara. Pakabhadharwa mombe munhu haana kunge apedza full payment, imwe mari yacho yaizouya pafoni. Munin'ina ndobva hanzi aisa mashoko ekuti pari kupedziswa imwe mari inini ndinobva ndopamunozouya tokumbirana regero namukoma. Asi ini ndakazongonzwawo nemakuhwa kuti uyu bhaya womombe akapedzisa mari ikapera. Vedare iri vakariita ndokuti vabvunza kuti konyaya iyi amaiti tichashedzana togariswa pasi, seiko musashedze kuti tiyanane nemunin'ina. Ndobva vanditi isusu kuti tichapinda apa tichapapinda because panguva yakauya mari yekutanga vakatishedza, asi panguva yakazopedziswa imwe mari vakatora vega, havana kuzotiudza kuti mari iye yaita sei yauya. Saka isu kuti tichipinda varodza kuti vatotiburitsa munyaya iyi. Asi vaida kuti hoye mari vacho vaida roma kuti ipapo handikavadairira. Alright, Parinas, sezvo wakatadzira munin'ina wako uri kuti kudini? Ndinongoti ruregerero andiregererewo pamaererano nemweya wavo wakandibata kuti ndisvike papfungwa idzo. ndakuna makumbirira kwaunofanira kuchiita kumuning'ina. ndinokotedzera ndatoona matauro awanoita kana kumba kwenu kuda kukumbira mumwe weredu nokumbira wekwira muti here wakarara wakaita ziita zvaunoita kumbira uregero pane zvandakakutadzirai. Gara pasi apo utaure nemurume mimi Bamunini kukumbira uregero pane zvandakakutadzirai. anzi ndokumbira uregero nemukoma wako kuti kumbona kuitira ndakuregera mukoma ndikwanise kufundisisa tiendenyaya dziripo titendere tintaure maviri matatu unozotaura after one wadarika pari zvinachikwanisa kuti ndiiti hongu nekuti ndinamwe mashoko ndaida kutaura ndizokwanisa kuendera mberi izvo zvinotaura taura nhau inoita kuti ndisakwanisa kutambira sori yavo mumba medu mhuri iyi yakutambisa chacho chijairira mumba medu kuti isusu ndisu takareruka kunge tichizvitira. Inini pandiri pana pakukura ndofunga mai vangu vakandisiya ndakada nechiitiko icho chikuita vakomana vavo, baba vavo vakabereka, mai vangu vakaenda nekuda kwechiitiko icho tikarinaka. Ndichinzwisa baba achitaura futi imba yamai guru yamai vakuru namai vangu pane zvanga zvaitika futi zvakavigika vakaenda futi nechiitiko icho tina baba vavo. Vana vababa baba mukuru amuprofita pandaifugamira pesi aindiprofita kuti ini handichabera mwana nemudzimai zvakapera mwana kutanga ndinaka dzamara akazoita zvinhu zvake nokuti pesi patangopfugamira changu chikuti hauchabara mwana wenyu ndiye kutanga nopesera uya wamukoma futi vapinda futi varingoita zvinhu chimwe chete. Saka kana nditi ndinovaregerera sei imba 1 ichiramba ichipinda mumba medu ichiuraya upenyu hwedu isu nevana seimba idza. Saka imwe chiramba chipinda saka kuti ndivaregera hatichanzwisisa kubva kuna baba kusvika pandiri mwana kuti isusu ndisinotora feve chete here
Wezi isusu dzimwe dzimba pane imwe imba yagogodza imba yawo. Asi imba imwe chete ndiri kugogodza imba yawo ngevanhu kubva baba kuenda kuvana. Ko zvimwe zvisiri kubata zvingani yo ndisuzobata la ko zvisiri kubatwa neimba izvi vachiita zvingani. Mashoko kwasi asi uya atina ini zvamupamusoro daro ruregero ravo nemuromo era handizena mwari wavo ndivachava ini handikwanisi kuvaregerera tanzvisa kuti wewo makange mambochadzana umashure mukaitisana ukatambira eva kuti uone kumwe kuregererwa ukaita mwoyo mako nhasi uno maya pamberi pamambo mambo oda kuendera mberi nenyaya iyi vaite close zvinobva kwauri wewe kuti watanga waregerera here kuti dare riendere mberi pamusoro iyi ndinofunga pakaitika nhau iyi mukoma wachiuya vakauya necondition yekuti pachibhoyi haukwanisi kuramba unofanira kutotambira so saka sezvo munhu atouya achidaroka handaikwanisa kuvapikisa mukoma zvakaendaenda musha wakauya tonge wakutonge musha wokuramba hama asi ndakatambira nekuti ndakanzi haukwanisi kuramba nekuti chivanhu ndozvachii uye mamiriro akaita gore zvariri ndaifanira kutotambira zvaitaura nokuti pekutanga ndakapiwa conditions mombe iripo ndiyoyi ndo iripo parizvi unozoita isisori wakaona munhu achipa condition ndo chitoripo parizvi uyu uneina wako akamboripo weyo akaripa anopedza kuripa angoripo zvakangokuda panguva yako zvaanopedza kupaura tikuzvinzwisisa zvauri kutaura asi chivanhu ichocho chamakangoita kumba zvakafanana nechivanhu chinotori kunoko kunotoriwo nechivanhu zvekare saka dare kuti rikwanise kuenderera mberi hunge iwewe watambira sori yevavo mambo vozokwanisa kupa judgment yavo zvamakaita kumba makaitirana kumba zvekuno kudare ndezvekudare ko iwe uri kufungidzira kuti ungade chii kuti ukwanise kutambira sori inini pamusoro inini zvavo zvinobva kwavari zvakabvisa zvakakwana ndichada chavari kuvaregerera ndikwangu pangu pakutaura pamwe asi mwoyo mangu handifungwe ndichavaregerera nekuti bundo rangu ndakakura naro dzamara zvasadzisa ndinovaregerera panyama sekuona kwamuri asi mumwoyo mangu handifunga kusvika mukufa handikwanisi kuvaregerera ndosakaona tati isusu unofanira kuregererana nokuti unozosvika pastress kana pakuuraya munhu nemwoyo inozi gode rororo harifanira kusvika mukufa zvaukaudzwa nezvakaitika unofanira kuti zviende padivi kana uchiri kukondinya nemudzimai wako sekutaura kwawandita kuti muri kusangana muri kuonana ndokunonzi kuregerera ikoko uda wanga usina kuregerera ungadai izvozvo zvimudzimai usisiri naye bhaibheri rinoti vanhu vanoramba nokuda kweupombo uyu upombo hwaitika mumba saka tinoda kuti tikubetserei kuti munogarisana zvakanaka kupurasi ndinoziva kuti une bundo rakanyanya but mukoma wako azvininipisa pamberi pangu akundoregerera kwauri ambotanga apfugama ndakamurudza kuti asapfugama sezvo ndibaba kwauri kuti ndigone nini kuti ndirerutse ndima yechivanhu chavakakuudza kumba uchisiri chivanhu hatisi chivanhu chamakaita kuva kweko kutaurirana semhuri kuvhara nyaya unonzi kuvhara kwati kuvanza nyaya ndokwaukaitwa iwe ikozvo vanhu ndopakuti kukumbira regero chaiko zvekudivisa wata kuti unoda mudzimai wako musoreda ichokwadi inini changamire mhuri yangu chokoti ndirambe nchida ndinocherechedza upenyu hwandakakura ndichirarama maringe nenhau dzikuitika muukama saka inini chokwadi hongu ndinobvuma ndotodaro kuti ndaregerera bundu kana kuti nditi iwo ndichavarova ndifungana kubva zvichiitika vanoziva ina ndiitendeze munhu inini ndini ndichakwanisa kuti iwo ndivasiye pamusha pavo vararame zvavanoda inini ndini chava mutoro kuti ndikwanise kurarama zvakanaka mukati menyika zvakanaka mudzimai wenyu makamukumberegera vangu ndakavakumbira ruregero but ivo vakati havasati vandiregere mufunga kwavo vari kudii hapana chavakati amai muri kudii kose kusina kuvaregerera
chiri kuvada kuzvodare rikaburitsa mutongo kuti mimurikwe nababa munoutambira kushorai kwavakakuita kukuparikai nemuroora amai nokuda kwechitiko chakaitika pamuri pamukabvisa semhuri iyo isori yekuvanza nyaya nina ndiivereki kuda kuti isusu nyika izive idzidze hatidi mukoma unokanganisa imba yemun'ina chekutanga vakadzi ndofunga vakawanda vari munyika medu ino yekwachunju yekuti unogona kuparika vanomwe uchigara navo pamba vasina varume kubva nhasi baba imi muchitorai mudzimai mumino wenyu semuroora chaiye matadzo enyu amaita makumbaregerero tichakupai shamwe yacho monoripa tichandokumbirisa kwamuri inoenzanidzwa kuti kwiti ikabatirwa gonzo rikaiswa south rimwe gonzo rikazobatwa nekiti ye rinodye kana rinenge yakuda chite nesouth ndo zvazvinoita kana uchiba unoona seunge zvinhu zvine south unenge usade kuregera ndo chikumbiro chandakukuita kuti zvino imimi kukuripisai kwatiri kuita hakuzi kurodzai kuti muroorane zvinorwadza kuti munin'ina ati ndakubva zvangu panhaka yana sekuru unogara semutorwa kure kuti ayananise rudzi rwenyu nemiwo mainini kana muchionawo bamukuru havatambwe nawo chiramo munotamba nana bamunini nana bamunini vanotamba nawo chiramo hamutambi nawo zvokusvika zvokuvhura makumbo enyu kana kuti kudyisa bota ere murume wenyu azinzwa amainini etumuroora yaachiyera muchiyera le manhari vava ndomhofa muchiyera ayo mhofu varume iyi manhari iri pakati manhari gapa ana gapa vanhu dana mhofu yasiyana mushuwashuwa wakaitora yakasiyana nanzwa vachitaura kuti kune mhofu kuna magandamwe ngapa asanzana magandamwe ana magandamwe aizimo saka zvatakuenda zvokuti imini mukoma yake yamukapa munin'ina ndeyekudya kudya wokuti munin'ina ndakadya oija wanzwa mbari nandatere wakajirwa saka wakadyawo mari ikozvo mani taakuchitonga nyaya yenyu sabhuku mazinzo toda kuti vana vanogarisana zvakanaka kudunhu renyu paita makuna-kuna panyaya iyi taita kutadzira dunhu redu kurara musango ramambo kushororodzwa nenhunzi nezuva
nemiti nemhepo. Marenda achida kufamba. Mudzimai wenyu wamukatadzira unofanira kumurika nembudzi. Aida kurikisai nemombe chaipo. No, hatisi kutendera kuti mutore amenyu. Saka munomuti sori mudzimai nembudzi sheshe. Kuvanza nyaya kwakaitwa nemhuri kwakukonzesa zvekare kuti mubvise imwe mombe ichaenda kumina wenyu. Kufukunura muroora kuti kufukura muroora kunobviswa mombe unoenda kumina wenyu. Iwewe munyina mombe iyoyo unoipfudza enda kumaswedza rako, nokuti tafukunurwa tese. Kubata mai nini muroora ndo makuna unobvisa mombe ipapo. Kutadzira ivhu rangu mobvisa mombe. Saka mombe dzinokwana 4 munobvisa nembudzi. Musazonotadzazve kukoma raki shava mufi yemukoma zinda neshava mutunhu nemagombure yadzonga vari kuyera kwanyashara. Kana chakubatai ngatisabatei mwana. Ngatiendei kunze zvinofumura rudzi rwedu. Ndaida kuzvamburai neumhofi mundazvora kuti ndini wakati kati ipapo ndopanaaa chiendai mugarisana munoudza vana mhofu vari kumbako ndozvandazoitwa nemusabheti. Ndaifunga kuti dai zvaigoneka munyina agona kuvaka kwake mupurazi imomo pasiri pedyo nevangu pane kuti aite udzungairi aizotiitira zvakanaka. Asi zvakwauri pfungwa yako iwewe handiishori. Kana waona kuti une kumwe kokuenda asi usazoende uri mudzungairi. Sorry. Changamira kutongodzungaira nekuti ndakangobarwa ndiri mudzungaira saka ndikuona nichangofa ndakadaro zvina ndingoenda nenyika. Protecta mwanangu kuti purazi une kodzero yekugara mupurazi rasekuru kumadzibaba yenyu. Sorry. Musha manje kutaura kwamuta muri michangamiro akuru vari musha nekutaura kwavo ndokasiyana nekutaura kwenu. Sabhuku kwavo. Sabhuku varipo vachanopira nyaya kwavari. Kana ivo vane kupokana nazvo zvakutoita kuti ndakutozosamona vakuru variko. Une right to enjoy benefits efarm remadziteteguru enyu. Kana paita kupokana shava takuchitima ndakuchiita versus dare remhuri yese. Saka mimi chiendai munobetsera nababa kuti hazvizoita zvakanaka kuti mwana ainzenza here hongu musikadzo ndakaita ndaripiswa zvapera ndichazviti kuti sekuchera kwamaita kakoma manzwisa kashava ndikupanzwa. saka ngatitisimuka zvedu uchirai maoko tigadzirisa. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.